muri yeZimbabwe kana paine vanokwanisa kufambisa this message ngaiende kuvakomana vari muparliament, because takatarisa the proceeding iri kuitwa imomo. But we are becoming so furious. Takatarisa maparliamentarians achiitwa bully na presiding officer. Why maparliamentarians muchiregedza Honorable Jacob Mdenda vachiva bully? A presiding officer cannot be emotional. Why is he emotional achishanda nema threats? If you don't listen to me, I will throw you out of the house. What is that? And mese muri kubva mapeta muswe. The rule of the house does not allow Honorable Jacob Mdenda to be emotional. He is a presiding officer. He must preside of the proceedings. We see emotional. Why is he threatening my parliamentarians? Kana vachidi point of order, kana point of privilege. Why are you not granting them to speak? Izvezvi Honorable Ziyambi vari kutaura kuti isusu hatinambotaura kuti nyaya yebill iri kuda kuti igadzirise nyaya dzema political violence and what zvese zvamuri kuramba. But I was also on an interview na director of information. Kana muchiti polarization, toxicity, why are you refusing the fact yekuti this bill muri kuda kugadzirisa ma problems? Muri kuramba point yasimudzwa na MP kuti aiwa nyaya ye ma problems ema elections iri kungoda ma electoral reforms. Muri kurambirana nazvo nhasi muri muparliament. You are changing the goalpost. Vaziyambi. Your presiding officer vamudenda very emotional. Vari kushanda nema MPs vachiva threaten na kuvadzinga mumba. No, we are not going to do this. So this is not going to work, guys. But imima parliamentarians ndimi vandaisira message here. You can't allow a presiding officer to be emotional and threatening my MPs kuti he will kick them out of the house simply because vanda kuita raise the point of order. Kana achitaura kuti iye haasi kupikiswa, usandipikisa, don't argue with me, otherwise I will throw you out of the house. What is that? And all of you guys muri muparliament makanyarara. Ndo panongotangira kutsikirirwa kwacho ikoko. Tinoti maswera sei makomrade, maswera sei munzvimbo dzamuri. Regai tikukwadzisei mose muzita raIshe Jesu akaroverwa pamushinjikwa. Chekutanga regai nditi pamberi nerevolution, pamberi nekubatana, pamberi nechimurenga, pasi nezvikananda, uye pasi necable 3. Revolution achisi chinhu chekutamba sezvataimbojayira tichitaura mumazuva ose akatanga revolution tuchiti chinhu ichi achisi chedu ndechezanu PF uye ndechachiwenga. Ndinovimba kuti tose tawana kunzwisisa kubva kucommand iri kuramba ichitaura kubva pana comrade Geza, now tiri muna comrade Knox Chiwera, kureva kuti vari kushandisa same language kubva kuna Geza ndio imwe chete. Nezuro vakanga vari pano vachiadresa as a nation kuti tose tigone kunzwisisa nekuziva kuti tiri kufamba sei. Tinovimba kuti mafambiro anenge achiitwa murevolution
anofamba step by step. Kana tichitaura kana pachitaurwa kuti chinhu ichi chakabatwa, hakuna chinhu chinonzi 2030 agenda kana decade number 3. Tikati cab number 3 tinenge takuita kunge tiri kuramba, isu tiri kuramba chinhu chinonzi 2030 agenda, nokuti cab 3 iri mu 2030 agenda. Ndo nyaya iripo. Hatisi kuzofa takatenderana nazvo. Ndinovimba tose takanyatsozwisisa kutaura kwakaita Komanda Nezuro. Hatisisina zvakawanda zvaticharamba tichitaura pano, nokuti tamunguva yeaction. Kana tamunguva yeaction, tinokurudzira maleaders vanotungamira revolution kuti pamberi nechimurenga. Chiri kunyanya kudiwa kwatiri sevana veZimbabwe kubatana. Tikaziva kuti chinhu ichi ndechedu uye ndechemumba medu, tinochiita tichiziva kuti ndechedu. Mirirai action, muone zviri kuda kuitika. Kupopota kana tikutaurisa hakusi kungwara kana tikugona kutaura. Nokuti uchapindurwa ni one word richanyaradza mashoko ako yese. Zvigananda zvaedza nenzira dzose kutaura pazvinoda, zvichiti isusu tinogona uye tinoita zvatinoda. But now yakwana nguva yekuti zvichipindurwa. Tine urombo kumapurisa. Nyaya dzenyu dzatenderera, dzamakaturika kuvanhu, kuti amusi kuda munhu achapinda muroad achidemonstrata. Kwatiri isu serevolutionary tinoti misvai. Ese amuri kuita mahumbwe nokuti muri kushandiswa. Ino haichisisiri nguva yekuti tingakwanise kunyengererai kuti tendeukai, nokuti nguva yekutendeuka yakadarika. Tava munguva yeaction yekuti tichipinda muZimbabwe itsva ine huchi nemukaka. Siyai tsika yenyu yamajaira kuita, muchishandiswa, muchiitiswa zvinhu zvisina kunaka nevanhu vasina kana hanya nemi. Tine urombo kuvakuru vanenge vachipuwa mari dzekushandisa kuti mukatuma vafana venyu munenge matiitira zvakanaka. Mari dzamakadya, mari dzamuri kupiwa. Musafunge kuti ihanya kupiwa mari dzamuri kuita kana kuti munodiwa. Imari ichazokudzokerai. Ende musafunge kuti dai kwakuri kuti chapasa chinhu chenyu ichi, maizokwanisa kuzoramba muchipiwa mari idzodzo, maizoteverwa one by one, nokuti mari yezvigananda haisi mari yekuti ndinokuraramisai kana tungakwanise kusununguka. Kana watambira mari iyo kureva kuti watove netask yawakufamba nayo. Pazvinhu zvose zvaunenge wakuita zvinenge zvakuva under control. Medzisiro yazvo kufa kwako. Rambai muchitambira mari izvozvo.
hatisi kudzivisa nokuti hamuna kutanga nhasi. Rambai muchitambira. Kumberi kwatiri kuenda zvichakudzokerai. Majunior policies ndimi muri kushandiswa muchifaitira kuti umwe munhu anenge achikutungamirai agute. Imimi muchifa nenzara. Pei yenyu haichikukwira. Asi yake munhu iye inongoramba ichikwira each and every day. Monzi enda unorova vanhu. Vhurikai. Pepukai. Nguva yakwana. Uchafira zvido zvemukuru wako. Ngatimirei semuzambangwena. Tisasimuka. Tisanyengerwa. Tisatye kuvhundutsiwa. Nokuti ndotsika yavo. Zvose zverevolution zviri kushanda under control. Knox Chivero akanga ari pano nezuro. Akakuudza kuti mirirai muone. Nesuwo tinokuudza kuti mirirai muone. Kwachiri kuenda chinhu ichi. Kana tichitaura pano tichiti isusu tiri vashandi. Chinhu ichi chine varidzi chatiri kufamba nacho. Munotiona sekuti tiri varwisi kana kuti tiri vapanduki. Tiri kukumbirawo. Batanai nevamwe. Majunior army. Magenerals. Vese vanotungamira boka rehondo yerusununguko. Ground forces ngatibatanei. Vese vekumapato akasiyana-siyana. Yakwana nguva. Ngatisimukirane tose. Progressive forces nguva yakwana. Yamaitaura. Yamaichemera. Ngatimirei panzvimbo. Takamirira kudzoka kwakomanda. Tinovimba kuti zvinhu zvese zvichafamba zvakanaka. Signal ichadzoka yekupedzisira. Atizive kuti inenge yakamira sei. Isusu tinongoita zvatinenge tanzi tiite ezemasi. Ndopatinorowa. Vakuru vakati aiwa mirai imi makashanda timbochirova timbochibata. Tinongotevedzera izvozvo zvavanenge vataura. So tinovimba kuti zvinhu zvose zvakafamba zvakanaka kubva urongwa hwese uchitanga kusvika pari zvino. Mukana uyu waakuchisarira kuaction. Pisai dzimba dzamuri kupisa dzevanhu. Threatenai kuthreatena kwamuri kuita vanhu. Pazai dzimba dzevaridzi dzamakavapa muchiti garai apa. Nhasi movati hamuchadzoka kuzovaudza tichibvai makungopwanya chete muchinyarire. Tinoziziva kuti kuda kupedzera hasha. Asi nguva haichinje, ingori sezvairi. Nokuti haisi problem yedu. Vaparidzi vakaparidza pano verevolution. Kuti vakomana chinhu chamuri kufamba nacho ichi hachina kumira zvakanaka. Dai mamira panzira yakanaka. Mukati ndezvemugotsi matsuro. Isusu tinoita zvatinoda. Nokuti tine mari. Mari nehondo zvinhu zvakasiyana. Regerai mweya werevolution utenderere.
ma spirit of commanders yese akatisiya akatufira chimurenga ichi. Yakwana nguva yekuti vashande. Endi murutarwisa mweya iyo ndo yamuchandisa iyo. Amusi kurwisa vana veZimbabwe kana isusu watu vari kuadresa pano. Nokuti tinokuziva kuti mukaona munhu anenge achitaura sematauro atinenge tichitaura yatova enemy. But tiri vabatsiri befungwa dzenyu kuti tikabatana toita chinhu chimwe chete then tochiwirirana. Imi mobva matitora sevapanduki. Ma MP ari kuramba urongwa hwekebhu number 3. Tinoti pamberi nemi mucharangarirwa nemabasa enyu. Vasiri kuramba vari kutendera nezvekebhu number 3 tiri kuvaona mucharangarirwa nemabasa enyu. So tose ngatimire panzvimbo tisava nechimwe chinotibata. Chero vakada kutiretena vachivinga vanhu mudzimba dzavo, isusu atife takabuda pachitendero cherusununguko rwenyika yedu yeZimbabwe. Tinoramba takabatirira ipapo nokuti ndo pane upenyu ka. Handingaendeswe mudondo kana timugomba ini ndichiziva kuti ndine maziso nefungwa dzese. Ndikangokuona kuti iwe uri bofu hauna chauri kuziva, there is no need kuti ndirambe ndichikufollowa. Ndinokusiya wofamba nenzira yaurifamba ndiopposa. Ndosaka tiri pano as a revolutionary. We can fight. Chinotiwana tiri panzvimbo. Die or not. Tazvipira sevana veZimbabwe. We can play chinenge chaiswa paground. Tinotenda nemasikati akanaka. Muvede zuva rakanaka. Pamberi nerevolution. Pamberi nechimurenga. Follow one command. Trust your leadership and trust the process. Ngatifambei tiri munzira dzemasoja. Tisasimuke. Tinoda masoja anosvika kure. Wamanda yarira. Simuka mwana weZimbabwe. Ungava uri kwauri ikoko. Follow one command. Ndatenda.